Tinonzwa kuti mukuru Paushe hwekudenga nezvigumbuzo. Panzi vakasvika Kapenaume. Zvino vakati ava mumba akavabvunza achiti, makanga muchiita nyaya yeiko munzira? Vakaramba vanyerere, nokuti vakanga vaita nharo pakati pavo munzira kuti mukuru ndiani. Ipapo akagara pasi akadana vane 12 akati kwavari, kana munhu achida kuva wokutanga, uchazova weshure kuna vose nomuranda wavose. Akatora mwana muduku akamuisa pakati pavo, akamufungatira mumaoko akati kwavari, ani nani unogamuchira mumwe wavaduku vakadai nezita rangu, unondigamuchira ini. Ani nani unondigamuchira ini, handigamuchiri ini, asi uyo wakandituma. Amen. Johani akati kwaari, mudzidzisi, taona munhu achibudisa mweya yakaipa muzita renyu. Tikamudzivisa nokuti haana kutitevera. Jesu akati, musamudzivisa nokuti hakuna munhu ungaita basa resimba nezita rangu, ungakurumidza kutaura zvakaipa pamusoro pangu. Nokuti usingapesane nesu unesu. Nokuti ani nani unokunwisai mukombe wemvura muzita rangu nemhaka yokuti muri vaKristu, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, haana kurashikirwa nomubayiro wake. Ani nani unogumbusa mumwe wavaduku ava vanotenda kwandiri, zviri nani kwaari kuti guyo guru risungirirwe pamutsipa wake, akandirwe kugungwa. Kana ruoko rwako ruchikugumbusa uri gure, zviri nani kwauri kuti upinde muupenyu uri chirema pakuenda mugehena, mumoto usingadzimwi, una makumbo 2, apo pasingafe honye yavo napasingadzimwi moto. Kana rutsoka rwako ruchikugumbusa uri gure, zviri nani kwauri kuti upinde muupenyu uchikamhina, pakukandirwa mugehena, une tsoka 2, apo pasingafe honye yavo napasingadzimwe moto. Kana ziso rako richikugumbusa uri rasvi, zviri nani kwauri kuti upinde muushe hwekudenga une ziso rimwe, pakukandirwa mugehena una meso 2, apo pasingafe honye yavo nepasingadzimwe moto. Nokuti mumwe nomumwe ucharungwa nomoto. Munyu wakanaka, asi kana munyu usichavave, mungaurunge neiko? Ivai nemunyu mukati menyu, mugare norugare pakati penyu. Ndomvura tinonzwa richibva kuna Marko. Marko 9 kubva pavhesi 33 kusvika pavhesi 50. Nyaya kutaurwa pamusoro payo hanzi mukuru Paushe hwekudenga nezvigumbuzo. Zvikanzi vadzidzi vaikarira kuti ndiani mukuru pakati pavo. NdiPita here? NdiJohani here? NdiJakobho? NdiAndrea? Ndemumwe wavadzidzi vakanga varipo? Kana mumwe usiri pakati pavane 12, ndiani mukuru? Ndiani wakanga uri mukuru wavadzidzi? Tinobva tamhanya kutonoti kuna Peter and Simon Peter, nekuti ndiye watinonzwa achitaurwa nezvake kakawanda. Nyangwe panenge Kristu oenda, anotaura kuti
iva mufudzi wamakwai angu, kuti ipa zvokudya makwai angu. Tinonzwawo vari pakati kuti Petro waida chaizvo Ishe wedu. Pavakabvunzwa kunzi ini munoti ndiniani, iye mhinduro yake wakati ndiye mwanakomana waMwari. Takanzwawo zvinzi naKristu, izvi hauna kuzvipuhwa, hazvina kubva mupfungwa mako, asi kuti wazvipuhwa nei? Nomweya Mutsvene. Takanzwawo achitaura tisingazivi kuti aireva Peter here directly kana kuti aireva chinhu chimwe, zvichida mweya Mutsvene. Zvikanzi ndokupa zita rekuti chii? Cephas. Padombo iri ndo panichavakira chii? Kereke yangu. Kukudzwa kukuru kaiwo kunzi ndichavakira kereke yangu pauri. Asi pedzezvo, nokuda kwake Ishe, Petro wakada kuedza kudzivisa nzira yamagwaro, zvakanyorwa pamusoro pashe mumagwaro. Haana kubudirira zvake, nokuti Ishe vakamutsiura, vakabudisa inzwi rekuti ibva shure kwangu Satani, kana kuti enda shure kwangu Satani. Wanga wakanangwa apa ndiani? NdiPetro here? Ndiye kunzi Satani zvakare? Zvikanzi urangarire zvinhu zvaMwari asi zvinhu zvavanhu, zvichireva kuti hauna kurangarira zvinhu zvamagwaro, zvinhu zvakanyorwa mumagwaro pamusoro pei? Pokutenda. Kana akati ndichavakira kereke yangu padombo iri, dombo rei? Remweya, kwete dombo renyama. Nyama inoora, inopinda muguruva, posara mabondo dzimwe nguva. Mabondo tokorekta zvedu toisa kana mudisplay. Asi mweya wakanga uri mweya wechii? Uchida mweya wezeal, mweya wechido naMwari, uchida mweya wazvokwadi, kana kuti mweya mutsvene, iwo wakanga wagara muna Petro kuti azotaura zvinhu zvakadai. Sapakutanga pakakati ini ndiri mwanakomana waMwari. Petro wakagara naKristu, wakamutevera nyangwe kusvikira pakufa kwake, uchiona zvake uri kure. Wakamurambawo nenguva iyo yakanga anzi uchamuramba naIshe. Zvinhu zvaakanga aramba kuti hazvife zvakaitika, asi zvakaitika ukachema zvikuru. Kristu wakamutarira, vakasanganisira zviso. Petro wakanga une rudo naIshe. Chinongotiudza kuti wakanga ari mukuru ndechekuti wakanzi fudza makwai angu pazvinhu zvose izvozvo. Zvikanzi paari ndo panichavakira kereke yangu. Saka kunzi fudza makwai angu zvinenge zvichiturukira kuti paari ndo panichavakira kereke yangu. Petro ndiye watingati mukuru, asi tinoona kunge shure mekunge Kristu waenda, uchida Petro akamboita mukuru kwechinguva chiduku, James wakazoita mukuru. Zvakanga zvakanga sei kuti James aitse pamusoro hatizivi,
Vamwe vanoti nekuti James wakanga wakaita semuprista, waiziva nezvenzira yeuprista nezvaMwari, anzo connection yake. James uyu akanga ari munin'ina waJesu pachake. Zvichida vanhu vakasarira nokuda kwokuti munin'ina waJesu, uyezve nekuti wakanga uchizivikanwa namaprista mazhinji. Zvichida kwete nemaprista chete, vamwe vaizivikanwa kuimba yaJudha zvakanyanya. Mukuru, asi apa pakutaurwa kunzi Mukuru Paushe hwekudenga. Ushe hwekudenga ndewe mweya, ndewe shoko raMwari. Zvikanzi mukuru pane zvinhu izvozvo, Jesu anosanangura kuti mukuru wacho unenge uchiita sei. Anti vanhu ava vaibva pi? Kunzwanzi vaibva guta reGarirea, vachibva kupi chaiko? Tinokupura kuti Jesu mwanakomana waMwari tinopedzisira kunzwa pachitaurwa nepamusoro peBhetsaida, panosvinudzwa bofu naJesu. Zvikanzi vakabvapo vakagura nenyika yeGarirea. Vakananga kupi? Zvida vanga vakananga Jerusarema. Hapasi kutaurwa kuti vakananga kupi. Wakanga wakananga nyika yeJudhea, ndizvozvo chakula. Wakanga wakananga nyika yeJudhea uchigura neGarirea. Asi pari kunzi vakasvika Kapena. Murunzo ndokwavakabvunzira zvinhu izvi. Vapinda mumba, zvikanzi makanga muchiita nyaya yeiko munzira? Nyaya yei? Nharo dzei? Nharo dzei dzamanga muchiita munzira? Manga muchikurukura pamusoro pei? Vakaramba vanyerere nokuti vakanga vaita nharo pakati pavo munzira kuti mukuru ndiani. Mukuru ndiani? Izvi zvatatora kuti mukuru pakati pavo. Zvakadanira kune vane 12 kwaari, akavaudza pamusoro peukuru. Zvikanzi kana muchida, kana munhu achida kuva wokutanga, zvikanzi uchazova weshure kuna vose nomuranda wavo vose. Uchazove weshure. Unoziva munhu anogadzira vanhu so. Dzimwe nguva kana kuti amai muchiona kuti vari kugadzirira vana vavo kuti vaende kukereke kana kuti vaende kuchikoro, ivo vanozozvigadzirisa pekupedzisira vakubuda handi. Vaona kuti vana vavo vagadziriswa vese. Vangava amai vakaipa vanongozvigadzira izvo ivo chete, vobuda navana vari kungodaro. Nekuti vakatanga kuzvigadzirisa ivo, pakugadzirisa vana pane zvingaitika. Uchida vari kuenda kuchikoro makuseni, unovamutsa, uchada kuvapa zvokudya, uchada kuvagadzirira masendwichi ozobuda.
Vamwe madzimai vanenge vatozvigadzira kudhara handirambe, asi kazhinji vanozozviringa-ringa pokupedzisira pacho vozvigadziridza voendesa vana kuchikoro. Zvakangofananawo nepakudya, kuti amai vakanaka, mukadzi akanaka, unotanga waona kuti vana vake vaguta iye usati vadya. Hatange kudya iye, vana vozoguta pekupedzisira, vozovapa vana. Vana ndivo vanotanga. Hanya iri kuvana. Iye kana asina kuguta anokwanisa kuita chimwe, kwanisa kusumuka wozvibikira woita sadza. Nyangwe akarara nayo kwezuva rimwe chete zvinongoita. Asi kazhinji ndiye munhu anobvunzwa nezvinhu zvakawanda wanda. Haabvunze mumwe munhu kuti ndoda kubika chakati. Iye ndiye unobika, ndiye unogadzira, unototi ndoda kuita chakati. Mwana wakaonekwa kuda kubata-bata pachoto apa zvinonzi wakuda kuita sei, hauna kudya here? Woti hauna kuguta, wonzi ake chitora chakati chakati chakati. Zvisinei, kugadzirira kwedenga kuti iwe unodzidzisa vadzidzi vese, vamwe vose vanotevera kumashure kwako. Unenge wakauya kukereke hongu, wajoina kereke yedu, takuendesa through zvidzidzo zvokutanga, wapedza. Waamunhu wakunzwisisa kuti vanhu vanenge vachitaura nezvechii mukati meshoko raMwari. Asi handiwe last born yenyika ka, hauziviwo kupedzisira. Kuna vamwe vanotevera mashure kwako vasingaziviwo futi. Uyezve kuna vamwe varimo mukereke vanorakidza kuva nokusaziva. Zvanziwa panze kuti ungogara unobva waitawo semushumiri kwavari, uchibatsirawo kudzidzisa, uchibatsirawo mabasa epakereke, uchibatsirawo kurakidza gwara rakanaka kune vatsva. Zvaunenge uchiita. Apa Kristu tinoona kuti ari kutaura kuti musazvifunga. Musazvifunga imi zvakanyanya. Fungai vamwe. Kristu akanga uri mutsvene. Naizvozvo, dai wakazvifunga ungadai usina kuuya kuvanhu. Kuvanhu unovadii iye ari mutsvene ka? Asi wakazviita chinhu chinonyadzwa chakasviba. Wakatofira nezvivi zvevanhu ava. Wakaisa pamberi vanhu, iye akazvisa mumashure. Akati ndichatakura zvivi zvevanhu vose ava ndigovafira. Vanhu vanofira mambo wavo. Nyangwe 20,000 vakwanisa kufira mambo wavo. Kashoma kuti mambo afire vanhu. Izvi zvakaitwa naJesu. Wakafira vanhu. Wakazviita mushandiri wavanhu vose. Iye pokupedzisira. Wakazviramba. Wakabvisa kuzvikudza. Wakazvideredza. Wakava mushumiri wavanhu. Kwete kuti vanhu vamushumire iye. Asi makazvitarisa zvino nhasi unoona kuti tiri vashumiri vake tose. Tinoshumira tichibate basa pachinzvimbo chake. Zvida tingadai tangoitawo sana Peter nana James nana Johana. Tichingoperekedza vamwe, tichingofamba navamwe. Nekuti Jesu unenge uripo. Kana aripo hapana chatinoshayiwa. Nyangwe zvokudya chaizvo. Nyangwe pokurara pakanaka.
ndoshoko riripo. Kana uchida kwavo kutanga uchazova weshure kuna vose nomuranda wavo vose. Nango mutungamiri vanofanira kunge achinzwa vanhu kuti vanhu vari kuti tii. Nekuti mutungamiri usina vanhu unopedzisira wakuita zveudzvanyiriri, unopedzisira wakutouraya nevanhu ivavo vaanofanira kunge achitungamirira. Maona. Saka unofanira kutonzwa vanhu, achinzwa kunzi mudhi yakavanhu yakamira so. Pane chinoda kugadziriswa here ipapo? Kana pane chinoda kugadziriswa, chogadziriswa. Kuti vanhu vakatsamwa nei, vanhu vari kufara nei, ndizvo zvaanofanira kunge achinzwa izvozvo. Kana vanhu vakafara, zvinoreva kuti zvinhu zvose zvakanaka. Iye ungangotsvagawo tumwe tunhu twokugadzirisa zvake pasina hari. Asi kana zvinhu zvakaminyama, unenge uchimhanya-mhanya kuona kuti ungaita sei. Nyangwe une vamwe vaanotuma, asi anenge achimhanya-mhanya kuti achengetedza umambo hwake, utungamiri hwake. Anzi akatora mwana muduku, akamisa pakati pavo, akamupfungatira maoko ake kwavari. Akatora mwana muduku. Anzi uchava muranda wavose, uchashumira vose. Izvi zvangofanana nekuti kana ndiri pastor, ndiri mushumiri wavanhu vose vari mukereke. Zvimwe chetezvo kana ndiri elder, kana mufundisi, kana dhikoni, kana ndiri mushumiri. Asi wakazvitarisa makereke edu mazuva ano ndeyekuti nzvimbo idzi dzinotokudzwa, vanhu ndovanotoshumira vanhu vari pazvinzvimbo izvo. Uyezve zvinzvimbo izvi zvinokurwirwa mukati. Chakonzera kuti chizvirwirwe mabhenefitsi ane chekuita nenzvimbo idzodzo. Musafunga kuti vanhu varoda kuedza kuti chechi ive yakarurama, kwete. Pangatova nevamwe vanhu vangatorwisa munhu unenge uchiedza kuda kwakarurama mukereke. Nokuti nyaya dzeukuru ndedzeukuru, nyaya dzemasimba ndedzemasimba. Pane mabhenefitsi akawanda anobva pakuva namasimba. Kristu unoti kana wapinda pachigaro choushe, usazvidza vanhu vanokuteverera. Itoedza kutsvaga napose zvaungagona kuita pane mumwe nemumwe wavo, uvafadze. Vanhu ngavagare vachifara, vachiziva kuti mambo wakazotidai so, wakazodai so apa, wakazoita chakati apa. Kuva muranda, kushumira. Basa ratinonyanya kuita rokuparidzira, rekudzidzisa. Ibasa rekuva muranda kune vanhu vose. Zvamungati sei? Ngati inini nokuda kwaJesu ndisaka tichizviita. Dai pasina kuti wakatidanira chinhu ichi, tingadai tisingazviiti. Tingadai tichingospendawo nguva yenyu sekuspenda kwamunoita nezvinhu zvinotifadza. Zvinhu zvinoita kuti tinzwe zvakanaka. Isu pachedu tiri vana vadiki. Tiri vana vadiki kuna Mwari. Tiri vana vadiki kuna mudzidzisi mukuru.
takaita sevana vake. Tagara tiri vana kuna Mwari nekuna Jesu. Mwari unotiranga kana tichitadza, unotiropafadza kana tichita zvakanaka. Tiri savana, tiri savaranda. Kana zvichinzi mumwe wavana ava wakatora mumwe wavana, akatora mwana muduku akamuisa pakati pavo, akamufungatira mumaoko ake pakati pavo. Pakudzidza kwedu nekuziva kwedu tichiri pasi, hazvina basa kuti mumwe anoziva zvakawanda kupfuura mumwe. Tichiri pasi tose. Hapana mumwe munhu akambozadzwa kuti angaziva zvose nezvaMwari. Tingangoziva kusvika pane imwe level. Tose tichikarira kusvika palevel. Asi hazvirevo kuti tose tinoziva zvobva mumashoko aMwari. Tirivanana tose, tinodzidza nezveumambo hwekudenga. Hakuna mukuru, tose tiri vadzidzi. Nyangwe naiva vanenge vachitidzidzisawo vadzidziwo futi. Kuti tinzi tiri vana, ndonge tichida zvinhu zvokudenga, ndonge tichida zvinhu zvoumwari. Pasina izvozvo hatizi vana, hatinganzi tiri vana. Vana ndo vakafanira kuteerera mubereki, ndo vakafanira kudzidza kubva pane mubereki, ndo vakafanira kukudza mubereki. Naizvozvo kana pasina zvinhu izvozvo hatizi vana. Isu tiri vana vanoteverera Kristu, vachidzidza kubva pana Kristu. Tinotodzidzawo misi yose setiri mukirasi. Hakuna ungati ndakavhara bhuku reBhaibheri ndakapedza kuriverenga. Hakuna unodaro. Nekuti tinoburirwa panguva, dzimwe nguva yakafanira, kuti nguva yose yose yatinoda isu. Hatiziviwo kuti ndiani futi anoburirwa zvitsva. Asi tinotanga. Ani nani unogamuchira mumwe wavaduku vakadai nezita rangu, unondigamuchira ini. Ani nani unondigamuchira ini, handingagamuchiri ini, haandigamuchiri ini, asi uyo wakandituma. Kugamuchira kwavaduku, kugamuchira kwavanotenda, kwete vaduku vose vanokadinga. Vaduku, vana vaMwari vanotenda, vari kufamba vari muzita raKristu. Naizvozvo wakavatuka, ukavasvora, ukavaitira zvakaipa, Mwari uriko kudenga anenge achiona, achinyora mukabhuku kake. Ivo vazoti chakadai pane muranda wangu, pane munhu wangu. Hauna kuzvitora, watuka, wanyadza, waita zvose izvi. Mwari anogogodza zvose izvi. Ani nani unogamuchira mumwe waduku wakadai nezita rangu, unondigamuchira ini. Ani nani unondigamuchira ini, haandigamuchiri ini, asi uyo wakandituma. Kugamuchira nezita rani raKristu ndochinhu chakakosha. Kugamuchira noumwari, kugamuchirana mumweya. Kuti munhu unofamba mumweya uyu ndofanirwa kurakidza rufaro nechido kwaro. Ndofanirwa kumuita sei?
Johani akati kwaari, mudzidzisi, taona munhu achibudisa mweya yakaipa muzita renyu, tikamudzivisa nokuti haana kutitevera. Taona munhu achibudisa mweya yakaipa muzita raKristu. Ndiani iye? Pamwe ndiRegioni, munhu akanga ane mweya waRegioni zvichida, kana kuti mumwe wavapostori, vatevedzeri vaJohani Mubhabhatidzi, zvichida mumwe wavatevedzeri vavaJudha waiita simba rinoshamisa, asi akanga asingafambe navo mazuva aJesu. Waingotenga chete zvakaparidzirwa zvakakwana, zvaakazwawo zvakakwana. Ava Mwari ngaakudzwe. Vadzidzi vaingofunga kuti ndo vega vanongobvumidzwa kunamatira vanhu muzita raKristu Jesu, asi kwakanga kwakatendeuka vazhinji vakauya kwaari. Vamwe vakanga vasingafambe nevanhu vatakadoma vana Johani Mubhabhatidzi, nangwe kuteverera vaprista, asi kwakanga kune vanhu vaida Mwari, vakanga vakatotenda kare kuti Jesu ndiye Kristu, vakatofamba vachiita mabasa ese nomweya. Saka vaiti kuti munhu wose wavanenge vaona achiita zvinhu zvakadaro, zvaanenge achishandisa zita raKristu rakanga rava ravo ivo savadzidzi, vaitomukonyesa vachitomurambidza. Kanzi unoreva nhema wakambofamba naye Ukuru Paushe. Munhu anga achibudisa mweya yakaipa muzita renyu, tikamudzivisa nokuti haana kutitevera. Jesu akati, musamudzivisa nokuti hakuna munhu ungaita basa resimba nezita rangu ungakurumidza kutaura zvakaipa pamusoro pangu. Kana munhu achishanda nemweya mutsvene haangakurumidze kupandukira Kristu, hazvigoni. Chaita kuti ave nemweya mutsvene ndiKristu. Nokuti usingapesana nesu kunesu, nokuti ani naye unokunzwisai mukombe wemvura muzita rangu, nemhaka yokuti muri vaKristu, zvirokwazvo ndinoti kwamuri haana kurashikirwa nomubayiro wake. Naizvozvo saka tichiitira vanhu vaMwari zvakanaka, tinoda kungovaitirawo chimwe chinhu chakanaka. Kana vakafura nepatiri so, toedzawo kuvateerera, toedzawo kuvakudza. Zvino kana muchiti kana munhu waMwari achipfuura pedyo nemi mongotuka zvenyu, tisvora muchitarisa rutivi, Mwari anoona zvose zvamunoita. Saka musikadi kukoseka munoitira munhu waMwari kacharukufadzo. Asi kana muchimuitira zvinhu zvakaipa, muchatongerwa rufu, nokuti munopesana naye iye akatumwa naMwari. Nokuti ani nani unokunwisai mukombe wemvura muzita rangu, nemhaka yokuti muri vaKristu, zvirokwazvo ndinoti kwamuri haana kurashikirwa nomubayiro wake. Une mubayiro munhu wose unoita ichi chakanaka kuna Mwari.
asi zvikanzi umwisai mukombe wemvura, zvichireva kuti zvino zvokuita nomweya zvaanenge achikuitira izvi. Zvine zvokuita nemweya kuti munhu wafadza mweya waMwari, kuti wamutsiridza vakanga vane mweya yanga yakuita sei, yakanga yakufa. Zvinozvireba zvikanzwa kumwisai mukombe wemvura, takamboti mvura ndezechii? Mweya mutsvene. Naizvozvo kumutsiridzwa kwomweya mukati menyu, kuti mushingaire kuramba muchishandira Mwari. Zvikanzi munhu iye une mubayiro mukuru, ko unouraya, wauraya mweya uri maumuri. Zvikanzi akafanirwa kuita sei? Kusungirirwa guyo pamutsipa wake, akadirwa mugungwa. Zvikanzi munhu iyeye anofanirwa kufira mugungwa. Kunzwa zvekutaura. Zvikanzi unofanirwa kufa pakati pevanhu vane zviyo. Ngavasaregedza achibuda mugomba mavari. Akada kuzvikakatara kuti abude, anenge achidhonzerwa pasi chete. Vanhu vanenge vakamuunganira ndo vanhu vakaita sei? Vakaipa. Vanondisvitsawo pane nzira yekuti mungabude sei pane vanhu vakaipa vanenge vakakomberedzai. Munokwanisa kutovasiya zvachose. Murizvo, makagara pavari vanogara vachikudziserai pasi. Muti vanzvenga, vangashame tate zvavo mumugwagwa, vangaite sei, asi wotogura ukama navo. Zvikanzi varambe. Kana watozvirambewo ndokuti utoramba munhu. Unozvirambewo kuti kwete, handichada kuita sei, kuzvishumira ini. Ndauda kushumira Mwari. Shamwari dzako dzose, vana vako vose, zvimwe zvinhu zvako zvose, basa rako rose, dzimba dzako, mari yako, zvose zvinotaura kuti iwe ndiwe unenge wazviramba nokuda kwoumambo hwekudenga. Hazvingave nehanya pamusoro pezvinhu zvaunoitira Mwari. Unazvo zvako, asi hazvisina simba rakanyanya pamusoro pako. Zvinhu zvaunazvo unenge uchikudza nzira dzaMwari, uchitandana nenzira dzaMwari, wozofungawo zvekuita zvebasa rako. Hazvifaniri kupingamidza basa raunenge uchiitira Mwari. Hazvifaniri kukudzorera kumashure, nokuti muupenyu tinosangana nezvakawanda. Kwanisa kunge wabirwa, kwanisa kunge warobwa, kwanisa kunge watukwa. Varipo vanhu vazhinji vanoitira vamwe zvakaipa. Unokwanisa kunge wafirwa nehama yako. Vamwe vangadai vari kutaura nezvemuchato, nezvekupemberera muchato, asi zvose hazvina basa kune munhu waMwari. Munhu waMwari anenge achiona kunge pasina, hazvikudzosere shure. Haungoti nechinhu chinenge changomuka changoitwa navanhu, nacho chotokubvisa pana Mwari wakutongoita nezvazvo. Kwete. Nguva dzose unenge wakatarisa kuna Mwari. Zvanzi handina anogumbisa mumwe wavaduku ava vanotenda kwandiri. Inzwi rinobuda kuti vanotenda kwandiri. Hazvina ngonzi vaduku voga, vese vese vanotenda kwandiri. Hazvina kunzi vaduku vanoenda kuchechi. Panzi vanotenda kwandiri, vanonamata Mwari mumweya nomuzvokwadi. Kutenda kuti Jesu ndiye mwanakomana waMwari, ndiye mambo wedu, anotituma, watinofumira. Naizvozvo unenge wadzivisa munhu waMwari
kana kuti munhu unonamata Mwari kuti aite zvinhu zvaanofanirwa kugara achiita nguva dzose. Zvokumunamata dzimwe nguva wamugumbusa nekutuka kana kuita sei. Kana akatongokanganisika nepaduku pose, iwe wapinda munyatwa. Kuregererwa kukutu. Hazvisi nyore kuti upone. Unotomutsaudza panzira. Kana iye akaenda kumawere akadonha akafa, chaunozofunga kuti uchapinda mudenga chii? Watsausa munhu kubva kunamata Mwari. Hazvigone. Hazviiti. Mwari anokutongera pamusoro pemunhu iwowo wawatsausa. Tinoda tose kunamata Mwari. Tinoda tose kumukudza. Kana ruoko rwako ruchikugumbusa urugure zvenyanya pauri kuti upinde muupenyu uri chirema, pakuenda mugehena mumoto usikadzimwi una makumbo maviri. Ruoko rwako runokugumbusa. Usafunga kuti ruoko runenge ruchingoita zvakaipa chete, kwete. Ruoko rwako runenge ruchikugumbusa pakuti harusi kubata zvakanaka. Ruri kukudzosera shure, harusi kubata nesimba. Kubata kwauri kuita hakusi kukufadza. Zvikanzi rudemure. Bvisa zvinhu zvinokutadzisa kuti unyatsoshumira Mwari zvakanaka. Chinhu chakaoma kuti ubvise zvinhu zvinoita kuti ushumira Mwari zvakanaka. Pane zvizhinji zvatinoita munyika. Mafoni kunyanya ndio mamwe anotibvisa pana Mwari. Asi ndambozwa munhu achiti arasha foni. Kusara kwangu inini chete. Ndakanzwa kuti munhu akamborasha foni. Ndane mwedzi ndisingashandise foni. Kana ukasandibata paemail, unondibata paFacebook. Wotosiya meseji. Ndozokupindurawo zvo. Hazvireve kuti ndingangokupindura anytime yaunenge uchingoti ndingapindura iwe. Foni padiki yarira chakati uyu anoti chakati uyu anoti chakati. Kana ndatoshaya zvokuita ndakutombobvumva. Muriko here? Kana ndashaya vanhu vokubvumvera, ndakutombofonera my ex girlfriend tombotaura. Nguva yatinenge tichipedza yatingadai tichiita tichishumira Mwari. Tinofanirwa kushumira Mwari nguva dzose. Ngatite zvinhu zvakanaka. Asina ndine hope. Zvinhu zvinenge kuti upinda mudenga uri chirema. Usina kukwana pane zvinhu zvenyika. Ndozvokutaura. Asi wakaita sei? Wakakwana pazvinhu zvaMwari. Chinenge chichikugumbusa, chinenge chichikutadzisa kuti utende wochibvisa ichocho. Wogeina mbishana kuna Mwari uku. Wombogeina mapoints. Mweya wombopinda. Vamwe vanotadziswa nebhora chero. Vamwe vanotadziswa neshamwari dzekubhawa. Kana kuti shamwari, ordinary shamwari. Vanhu vanotadziswawo netumafiye twavo. Zvekuti handozoonekerwa pasi, ndozotarirwa pasi nevanhu. Zvotovatadzisa kuenda kudenga. Saka vanotongogara vachida kuonekera pana vamwe vanhu. Vanenge vachingoshanda nekushandiswa nekushandisana. Kuti kana vasina kumbonzwa komenti yakanaka kubva kune vamwe vanhu kuti nhasi makachena mamaita sei. Zvinhu zvinenge zvisina kufamba po. Hatizvirambe kuti vanhu vanofanirwa kunge vachitaridzika zvakanaka.
unofanira kusiya zvakaipa. Unofanira kuva mugano wekuti kana zvakudai so izvi hazvichada, zvakundikanganisa, zvakundibvisa paumwari. Basa chairo rinokubvisa paumwari. Mamwe mabasa atinoita nevanhu atinoshanda navo vazere nekutukana woga woga, vazere nekutukana nezvinyadzo. Sonzi kana rutsoka rwako ruchikugumbusa urugure, zvirane kwauri kuti upinde muupenyu uchikamhiwa pakukandirwa mugehena une tsoka mbiri. Tsoka ndedzekuita senge dzekufambisa. Kufamba kwako muna Mwari pane zviri kukugumbusa, hausi kunyazofamba zvakanaka zvatakambiri tichitaura. Uri kufamba asi mafambiro ako ndo asina tsaruka. Vazhinji vedu tinoenda kuchechi, asi kuchechi ikoko kuti Mwari akasvika apa kuti tingapone, hatingaponi. Nokuda kuti pane zvimwe zvigumbuso zvatinazvo, pane zvimwe zvinhu zvatinotakura zvinenge zvichikanganisa mafambiro edu. Zvinhu zvese zviri kutidzosera shure pakutenda. Ndozvikunzi naKristu, bvisai zviri kukudzoserai shure izvozvo. Muve nezvishoma asi muchiziva kuti makananga kudenga. Sonzi apo pasingafe honye. Iri nzwi rinoita kunge rakaita zvokuwedzerwa. Apo pasingafe honye yavo napasingadzimwi moto. Apo pasingafe honye yavo napasingadzimwi moto. Unoita kunge rakaita zvokupakirwa pakati zvakanga zvitaurwa, kuita kunge rakabvawo kuno. Nokuti takambotaura kuti nyaya yekuti unokwanisa kufa even uri mupenyu, uchifamba namakumbo ako unenge wakafa, unozi unenge wakafa kumweya waKristu. Wakafa kune zvinhu zvaMwari, hauite zvinhu zvaMwari, hauzivi kuzvitonhora, kuzvitevedza. Naizvozvo wakafa kuna Mwari, hauzikanwi. Kana ziso rako richikugumbusa urirashe, zvinani kwauri kuti upinde musha wekudenga une ziso rimwe, pakukandirwa mugehena una meso maviri. Ziso ndorekuona. Ungati pamwe une ruchiva kana kuti zvakanaka kuti udaro. Asi maonero ako dzimwe nguva ari kukugumbusa. Uri kuona wakarerekera kune rimwe rutivi. Uri kuona wakarerekera kunzwisiso yemusoro wako, kana kuti zvinhu zvamadziteteguru ako. Hausi kurerekera kune zvinhu zvaMwari. Unoda kumbosukwa nehisopu, woshambwa, wopfekedzwa hanzu dzakanaka, hanzu dzinovaimira, neshangu itsva, wotanga kushumira Mwari. Pakukandirwa mugehena una meso maviri, apo pasingafe honye yavo napasingadzimwi moto. Pavhesi 48 apa hapana kuiswa mabhuraketsi, handizivi kuti sei pasina kuiswa mabhuraketsi pane chirevo ichocho. Pasingafe honye yavo pasingadzimwi moto. Nokuti mumwe nomumwe ucharungwa nemoto. Munhu wakanaka asi kana munhu usisavavi, mungaurunganei? Ivai nomunhu mukati menyu, ugare norugare pakati penyu. Zivai nemunhu. Zvinonzi add salt to taste. Imi ndimi munorunga nyika.
nyika ingori zvayo here? Ndimunoita kuti nyika irarame? Kuvapo kwenyu muchinamata Mwari munoita kuti nyika irarame rimwe zuva zvakare. Naizvozvo zvorambai muchishumira Mwari. Asi zvisinei, tsagai nzira yakatonyasoti moto munhu wakanaka, asi kana munhu usichavave ungaurunga nei? Vana munhu mukati menyu ugare nogare pakati kurungwa nemoto. Kana uchinzi kurungwa nemoto zvinoreva chivi. Chivi chakabva pai? Pamurayiro. Naizvozvo tinorungwa nemurayiro yaMwari kuti tibve pachivi. Murayiro munoiziva here? Hongu munoiziva. Muri chii? Muri vanana vaMwari. Naizvozvo munoziva mutemo waMwari, makarungwa kudhara. Ogara mukurungwa. Makarungwa kudhara. Kana muchiziva murayiro makarungwa. Zvikanzi vaine munhu mukati menyu. Chinhu chakagadzirwa kuti chidyiwa chakanaka. Nozivo yomurayiro nokuzvipira pane zvinhu zvokururama. Moto ndiwo moto iwo. Moto watinowanzofunga ndewegehena, kuti kupisa kwegehena. Kunokurunga hongu. Nekuti kutya kupisa kwegehena kwakaita kuti vamwe vese vatendeuke. Asi vamwe vakangotendeuka nokungoda Mwari, vasina kutomboudzwa zvegehena. Vakatanga nokungoda Mwari, vakaziva kuti uyu ndiye munhu watinofanira kunge tichitevera, kuti uyu ndiye Mwari wedu naJesu Kristu ndiye Ishe wedu. Vakateverera izvozvo. Takusvika kumagumo. Nhasi ndaita nokuneta. Ndoziva kuti kuneta kunobva kupi. Kupedzeka kiya. Asi tichibata zvakare chidzidzo ichocho chazvitsvakurudzo zvakare. Topinda machiri zvakare, tonyatsodzidzisana zvakare. Tigonzwisisa. Chiripo apa ndechekuti tinofanira kutevera murayiro. Murayiro yose ine gumi. Kubva pazvakataurwa zvichinzi ndini Mwari wenyu wakakubudisai munyika yeIjipita. Musava navamwe vamwari kunze kwangu. Musazoita zvifananidzo zvezvinhu zviri kudenga kumusoro, zviri zasi, zviri pasi panyika, zviri kuzasi kumakungwa. Zvikanzi musazvipfugamira kana kuzvinamata, nekuti ndiri Mwari anogona, unorova vana nokuda kwezvivi madzibaba avo kusvikira kune rudzi rwechitatu nerwechina. Ndichiitira nyasha vanondida, vanochengetedza murayiro yangu kusvikira kune chiuru chamazana. Zvikanzi mutareva zita raMwari wako pasina, nokuti Mwari hangaregere kupa mhosva kana uchingoritaura pasina. Unozvidza zita raMwari wako. Kuzvidza kuri pedyo nesu ndiko ikoko kuti oh my God, tinongoitwa netvana tusina mwero, tusina utsu. Tinenge tusingarevese, tinenge tuchiti oh my God pane zvinhu zvacho zvavanenge vachiti oh my God. Handi zvinhu zvitsvene zvavanenge vachiita. Kanzi chengetedza masabata enyu. Uite kuti murandakadzi wako nemurandarume, mwanakomana nemwanasikana, mbongoro yako nezvipfuyo zvako zvinokushandira pamusha wako
zvinge zvakazorora. Mazirangariro kuti wakanga uri muranda wepaIgipiti, pawaifondotswa uchigara uchishanda mazuva ose. Asi Mwari wakakurwira, wakakunyurura kubva mumatope maunga uri noruoko rwakatambanudzwa, nechanza chakatambanudzwa, nechanza chine simba noruoko rwakatambanudzwa. Kudza baba vako namai vako, kuti mazuva ako awedzerwe panyika yaugere, yaunopiwa naMwari wako. Unoziva mese kuti kukudza baba kwatinotaura kukudza Mwari pachake, kuita zvinhu zvinodiwa naMwari. Asi mumari hamunzi munokwanisa kuteerera kunana mai venyu, muchiteerera kunana baba venyu. Baba venyu anofanirwa chikusvibedzai pedyo naMwari. Kangoregedza kukudzidzisai zvinhu zvenyika chete, vakudzidzisai zvinhu zvokudenga, zvoumambo hwekudenga. Chimwe chinhu zvikanzi musauraya, musaba, musaita upombwe, musapupura kwako nhema kana kumuroverera nenhema kana kumureverera nenhema. Pese zvikanzi musaite ruchiva kana kuchochora imba yokwako kana chimwe chinhu chake. Ndopatinotangira ipapo, kutsvaga kururama, kutsvaga kutevedza nzira dzaKristu, nokurungwa nomunyu. Kana tava nemurayiro tarungwa nomunhu, tave vakanaka, tave zvinhu zvinogamuchirika kuna Mwari. Asi kana tisina, tichifamba munzira dzedu dzakare, tina maramba Mwari, takarashika. Takarashika, takasuduruka kubva kuna Mwari. Ngatidzokere kuna Mwari, ngatidzokere kumurayiro yake. Tive nemoto matiri, tipise. Mwari ngagara nemi ave nemi. Kusvika tisangana zvakare, tichadzokeredza chidzidzo icho nemwe nguva. Mwari akuropafadza yako pamborera muzita raBaba naMwana naMweya Mutsvene, muzita raKristu Jesu Mambo wedu. Ndini muparidzi anoti sarai zvakanaka.